Ndakuzonzwa paakazoti ndindakauraya anganzi chii nevanhu. Right. Akanzi iye Simon kutaura chokwadi kwakadi kwakanaka. Usati pedzera nguva. Handiti. Usati pedzera nguva nezvinhu zvaunoziva iwewe. Chingobvuma kuti aiwa ndo zvandakaita. Isusu kana tichiona zvatinozoita toita se togadzirisa nyaya. Ndo pakazobvuma. Hana uchichidzirwa noti mwana unozoti muri kuona papa ina vanhu 15 vanga vandibatira matemo. Aiwa. Ini ndakazongoti ndikobvuma ndakasaina apa saka ndisiri ndakapara. Hapana kumbochikidzirwa ipapo. Aiwa hapana kuchikidzirwa. Hapana. Hanzi chikonzero. Chikonzero chaitaurwapo hachina shumo nokuti aiti vana vanondiroya, vanondipa munyama, vanondidini. Ndio chikonzero zvaita se? Zvaitaura. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tapfumani.